Pane chiitiko chakaitika munzvimbo yeMamutare Kugimboki kudanga mvura kumapaipi. Apo Madzibaba Eliasi vakasiya vagari vemunzvimbo yemugimboki vasina remukanwa, vasina remuromo kana rekutaura. Apo Madzibaba Eliasi vakaita zvishamiso, vakabata zvidhoma zvevanhu, vakati wese vakabirwa zvinhu zvavo zvaidzoka ipapo. Ngatinzwei zvizhinji kubva kune mutori wedu venhau DJ Big Sam. Zita ndinoitwa DJ Big Sam. Ndakamirira T1 station. Pano ndiri kutaura nyaya yaMadzibaba Eliasi. Vaita mbiri nemukurumbira wakanyanya muno Mamutare padanga mvura. Madzibaba Eliasi wari kuita zvinhu zvinoshamisa, chishamiso chihombe chiri kushamisa. Madzibaba Eliasi wakaenda pamba pawakaenda vachienda kubatsiridza pamba pakanga pabiwa. Wasvikepo vachinamata vari papo pachopfura benzi richipfuura riri murodhi. Madzibaba Eliasi vakati vana baba ndokumbirwa mundibatirewo murume uyu. Wakati murume uyu benzi riya richobva raenda kozoba akomana vamwe vana baba achibva anetseka akati zvingaitika here izvi. Zvikanzi ndati ndibatirei benzi iro. Zveshuwa achibva aenda kubata benzi riya. Abata benzi iri wakasvika pawakasvika robva rabatwa benzi pakati perodhi. Zvikanzi muisei pasaiti perodhi ndibatsire munhu ari pasaiti perodhi. Ndakachipedza maspoti panapa. Inasuka kusora ndakaunganirwa so. Ndakachipedza maspoti. Andina zvakawanda zvandinoda kuita. Zvinhu tu. Imi makabata bodzana kuti ndiwani iwe. Ndiwani. Nanda. Kiremenja. Yeah. Unonzi kiremenja. Right. Iwe bata jira iwe. Kukuta mfesu. Kubva kutsoka dzake. Right. Antatora nguva panapa. Visajira kumakumbo yofugo unajira kubva kumakumbo. Ana vakabatsirana iyo. Zvinopedzisa muna mati atatichiita kuita sokudasa. Musazoti ndimaita ka. Chenyi motabata benzi. Chenyi munokota baba chi? Musazoti ndini ndaita futi. Ndiri mukuru wenzira. Right, ngatipedza tinopedza muna mato apa patiri kuita apa. Bisho. Ndiri mukuru wenzira. Haya.
unoziva ndikapinda mamuri izvozvo ndatsamwa ina ndifanira zvokuunganirwa so but ndoziva ndikapinda mamuri mafoni muno yakanda pasi manje kumushande kupi kwasamuriwo iwe wakatanga kutadza kuziva gore ripi 2014 iwe waigara pai sofa apa mazuva wanga uri pai kupi waigara pai panze asi hama dzako ukadzona unodziziva dzose right zvondinokwana kuzotaura nadzo mangwana here vamwe vanotipostora hapana zvinhu iripo postori asi vari mupostori ndo vasiri right haleluya vacho vari mupostori ndo vasiri right ndo vasiri right shamwari yangu uchiri kumuziva here baba akaitakura masaga kabhegi bhegi racho raindepiko tenda kuona bhegi wakomana muchapenga zvangu chose amana munhu anga asingatarisiki zasingaiti akaita breki kunga pasi petai aiwa ichiri kurinda here zviro zvaifamba nazvo Madzibaba Elias wari kuti handisi kuzokanda mapfumo pasi kusvikira mhuri yeZimbabwe yapona yararama. Saka Madzibaba Elias wari kuti wari kushaya mbereko, wese wari kushungurudzika neupenyu hwavo, wese wari kushungurudzwa nezvakaipa zvese wari kuporesa Madzibaba Elias. Wanoda kuti wazovabate kana kuti muzonzwa nezvavo wanobatsira kwese chero kana pafoni kana muchida kuzovaona muchida kuzotaura navo munotaura navo panhamba dziri pasi pangu apa dziri apa paskrini idzi ndo pemunotaura navo. Madzibaba Elias wakabva kuHarare izvozvi wari muno Mamutare ndo maari kupisa wari imo muno Mamutare padanga mvura Kugimboki pamarori. Ndatenda zvangu. Madzibaba Elias wakabva muguta reHarare vachiuya muguta reMamutare apo vari kubatsira veruzhinji vari panzvimbo yeKugimboki pamarori. Madzibaba Elias vari kuti kune vese vakasiyirwa zvidhoma, zvikwambo vasingaroorwe, jambwa munyama, rushawashawa pamusoro peupenyu hwako, vanoda kubatsirwa vanakasayirirwa mhepo dzekuti vasashande, vasaroorwe, vasaite vana, ndo nguva yekupedza matambudziko kana madzibaba varimo muguta. Vanoda kubata Madzibaba Elias +263 775 409 7881. T1 station.